What's up, guys? How are you? Welcome to my channel. I'm Sally. If you're new here, you are welcome and join us by subscribing. If you're a returning subscriber, thank you so much. Ne support I'm not tipa, right? Ndine nyaya dzinosuwisa. Pane nyaya yemabhinya yanetsa tinongonzwa mabhinya achitaurwa kwamutare kuti kune mabhinya anetsa ndakambotera audio ye one of vemabhinya wacho vanga vabatwa. But now, you know, kana zvinhu zvisati zvaitika padhuze paunoona dzimwe nguva zvinonetsa kuti uzvinzwisise. Right, nenyaya iri panapa nezuro one of vemaraini medu. Murume anga ane mukadzi musikana waakambodanana naye kare ndobva vamitisana. Saka vakunge vanga vakudzokedzana okudzokerana here. Vanga vane mwana mukomana. Saka vaka tivo ndatumira mari kuti mukadzi wangu auye sezvo taakudzokerana. Saka mukadzi akakwira kubva kuchifu here kana kuti kuHarare. Akwira ndokubva asvika muGweru. Asvika muGweru semunhu akanga asati akamboya saidhi here neumwe wake rekwekwe shombe akabva a kuda akanga ane zvinhu zvinorema kozi akabva nemanhanga nzongunyimo achiti semunhu ari kuendawo kumusha kweumwe wake akabva atambirwa nemahwindi ndofunga semunhu aive nezvinhu zvairemerwa akangonzi ambuya muri kuenda kupi kombi iri kutoenda kwamuri kuenda handei abva atorwa akanopinzwa mukombiya kombiya yanga ine mukadzi 1 yanga ine varume saka pavakakwira mukombi hanzi vakabva vadraivha ndobva vabuda muGweru nenzira yakaita dust road vachienda kusaidi hanzi kune mamaini kuri kwatiri kufungidzira kuti kunenge kusaidi relower Gweru oslovela ameno asi saidi racho rikunonzi kune mamaini vasvika muzisango ravakafamba maybe 2 hours from Gweru vakabva kombi yakabva yamira varume vaya vese nevanhu vakanga vari mukombi vese vakabva vaburuka vachibva vamusiya ari ega vamusiya ari ega akabva atanga manje kuzofunga kuti pane something chisiri right ameno kuti nguva yese akanga asina kunyumwa nei adaro ndopa akazofonera manje murume wake akati ndina ndakwira kombi yakadai yakadai so saka vanhu vacho vabva vaburuka mukombi ini ndiri panapa titori mukati mesango uye ndopa akati aiwa kombi yawatokwira iwatokwira kombi yematsotsi ibva ipapo bereka mwana utizi ufamba vanga vane mwana ane 4 years saka mwana uya vadaro vanhu vaya ndopa vakaona kuti munhu yaakutocommunicata ndopa vakatora foni bva vatanga ivo manje kuchicommunicata paakapedzisira kutaura achitaura nemurume wake akapedzisira kutaura achiti mwana atoisvika musaga vakuda kucheka mwana saka ndopa vakati aiwa chiregrega yenyu kucheka mwana ko muri kudei vakati tiri kuda $10 usa saka uyu akanga asina mari saka obvious vanhu vane mari vakanga vasingatombodei mari yacho ndopa vakabva vazotora foni iya kune uyo manji paakazoramba vachingofona vakatoudzwa kuti taakutocheka maine mwana so kubva ipapo ndopa munhu uyu ana kuzotaura nemukadzi wake futi pavakanga vakuzofona vachitaura vakanga vakutotaura neivo vanhu ivavo mabhinya iwayo mukuru wacho aitaura aitotaura anga ari mukadzi so njaisa audio yacho apo mugonzwa vaitotaura kuti tatomuuraya vachitotaura zvakangowanda zvakangooma zvinhu zvinorwadza zvakuitika muzimbabwe saka foni yaishandiswa nemusikana uyu yakanga ichitorwoye kwaakanga abva nyaya yacho mapurisa vamboedza kuGweru kuti vambotsvaga muhwindi wacho akalodha kombi iyoyo vamuwana mena anga achinzi akavharirwa ende kuchiri kuita tsvagurudzo dzekuti vanhu ava foni yacho iyoyo yemusikana yeye patakazofona kupedzisira kufona tichitaura nemhondi idzodzo manheru vaiti foni tichangosiya tairasa chero vakanga vasingachadaire futi foni vakuti vakadaira foni vanongoti halo halo kusvika wega waneta saka iye zvino patazofona foni iya manje foni yano ine munhu ari kuti ndatongonongowo foni saka akatoudzwa kuti foni iyo yamanonga muridzi wayo munhu atorawa so tichaupdata kuti tinzwa kuti nyaya yacho yazofamba sei but yeah kuri kutsvagwa mhondi idzodzi dziri kufanira kutsvagwa kana kuti vanhu ngavangwarire musikana wacho anonzi iye fadzai rusvidzo
Ndiye musikana wacho. So, nchaisa audio yacho yemukadzi wacho ndivanhu wacho vachitaura. Apo, so, zvakangooma, zvinopedza simba. Ma? Saka matogura vese. Eh. Atanga chikumbiro hedu kamungoti siro mutumbi hawo pamuno mungosiya mungotudza direction mungosiya mutumbi pa road toheri totora zvituna. Mune mapatsa muda kuna mai mune mapatsa muda kumwana. Saka namapedza ndokumbiro kamungosiya musakande nyumvura. Saka padira sadi zamura musuku hamusi kuzvari muri kupi? Tokuona mugweru. Oh. Ko namba dzandakutumirai pa eco cash mari chinzi conductor ndedzani. Pane namba dzamati pa conductor wekombi iyoyo. Oh. Oh. Saka o munwani kwa mugwere ndo mama wanikwa. Pako parenge yava ndo pavakwirira. Oh. Oma windi ndo anobuda nokumbo yana kwa muri mimi. Oh. Ah, all right. Saka tsaidza pamabuda mugweru mananga nesedzo kumadokero here kanti nekupi road ipi. Direction nechikorokoza. Oro vagweru. Oh. Ah, all right. Maita basa. Hapakanakai. Foni mutakura. Hamutakura mosiya ipapo. Oh. Ah, all right. Atenda hangu. All right. Imosa yani. Wo muna anofamba nemhuri yake. Muri. Wo muri kutsvaga mari muri pabasa. All right, ndatenda hangu. Ah, but vedu vega mandirwadzisa. All right.